Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. Thank you, my Father. Hallelujah. Repredima handa la voz. Repredima handa la voz. Repredima handa la voz. Thank you, Jesus. Oh yes. Thank you, Holy Spirit. Thank you, my Father. Hallelujah. This is your servant, Apostle Miracle Prince, the president and the producer of the Voice Daily Devotional broadcast. Hallelujah. Muzubara nasi ndichadzidzisa shoko la Mwari nemusoro weshoko unoti Mwari vachapa simba vanhu vavo. Hallelujah. Ndaverenga kubva mubook ya Mapisarema chapter 29 verse 11. Hallelujah. Inoti Mwari vachapa simba vanhu vavo. Hallelujah. Uye vachavaropafadza nomufaro norunyararo. Hallelujah. Say aloud, Jesus. Mwari wokudenga ishuviro yavo kuti vakuropafadze iwewe, kunyange iwewe uchiona sokuti hazvingagoneke kuti uropafadze, asi Jehovha ishuviro yavo kuti vakuropafadze iwewe mukati muupenyu hwako. Hama mudikani, Mwari wokudenga vari pakati pedu kuburikidza neshoko mukati muupenyu hwedu. Saka iwewe haudi simba kuti uparidze shoko resimba rinonzi Kristo, asi kuti iwewe unoda Kristo kuti ave mukati mako na iye Kristo ave mukati mako, wobva wachiparidza shoko resimba kunyika, kwete kuti iwewe unoda simba kuti uparidze shoko resimba rinonzi Kristo. Haleluya. Ndo saka shoko raMwari panapa richiti Jehovha unoti ndichapa simba kuvanhu vangu. Ndava iye Kristo unoda kuti iwewe uve nesimba kuburikidza neshoko raMwari mukati muupenyu hwako, nokuti kana kusina shoko raMwari mukati muupenyu hwako panenge pasina simba. Saka hama mudikani, iva mukati meshoko raMwari kuti ugogona kuva nesimba mukati muupenyu hwako, nokuti Kristo isimba redu. But kune vasingatendi Kristo munokamhurwa uye wakazvidzwa, but patiri isusu takabudiswa mukati mematambudziko nokuda kwemuchinjikwa, Kristo isimba patiri. Hama mudikani, kana uina Jesu mukati muupenyu hwako une simba. Kana uina Jesu mukati muupenyu hwako hapana chingakuremera, hapana chingauya mukati muupenyu hwako chikakukunda. Why? Nokuti una Jesu Kristo mukati muupenyu hwako. Iva mukati meshoko raMwari rinonzi Jesu, iva mukati meshoko raMwari rinonzi Kristo, kuti zvese zvingauya mukati muupenyu hwako zvishaye simba, asi kuti zviwane mune ugaro wa Kristo Jesu kuburikidza neshoko. Haleluya. Hama mudikani, Jehovha vachakupa simba kuburikidza neshoko ravo rinonzi Kristo. Saka iva mukati meshoko raMwari kuti ugokwanisa kupiwa simba riri kutaurwa pano norunyararo mukati muupenyu hwako. Hama mudikani, kunyange uremerwe sei mukati muupenyu hwako, Jesu vanenge vainesu. Kunyange utambudzike sei mukati muupenyu hwako, Jesu vanenge vainesu. Kunyange uremerwe sei, matambudziko akuwandire sei mukati muupenyu hwako, asi ziva kuti Jehovha ndiye mufudzi wedu, Jehovha ndiye muchengeti wedu. Kunyange ukarwarirwa, kunyange ukafirwa, kunyange ukarambwa nehama neshamwari mukati muupenyu hwako, asi ziva kuti Jesu ndiye mununuri wedu, asi ziva kuti Jesu ndiye muvhenekeri wedu. Kunyange tilemerwe sei, iye unenge ainesu. Kunyange titambudzike sei, iye unenge ainesu. Why? Nokuti ndiye muchengeti wedu, ndiye mununuri wedu. Kunyange vavengi vawande mukati muupenyu wedu, asi Jehovha havagoni kutirasa, asi Jehovha vanenge vari pakati pedu. Hama mudikani, unoda shoko raMwari kuti Kristo vagare mukati mako, kuti Jehovha vafambe newe, kuti Jehovha vakupe simba mukati muupenyu hwako. Why? Nokuti Jehovha kana vachinge vapinda mukati meupenyu hwako kuburikidza neshoko, hapana kana chinhu chimwe chete chingakukunda, nokuti Jehovha shuviro yavo mukati muupenyu hwako kukupa simba kuti wakaipa asawanikwa achikudhifita mukati muupenyu hwako. Jehovha ndiye mufudzi wangu, Jehovha ndiye mufudzi wako, Jehovha ndiye muchengeti wangu, Jehovha ndiye muchengeti wako. Saka hama mudikani, kunyange utambudzike sei, asi ziva kuti Jehovha unewe mukati muupenyu hwako. Kunyange uremerwe sei, asi ziva kuti Jehovha ndiye mufudzi wako. Haleluya.
ama mudikani usanetseka usatambudzika zvakanyanya kufunganya zvakanyanya pamusoro poupenyu hwako. Ziva kuti tina Jehovha, iye anova muchengeti wedu. Ziva kuti tina Jehovha, iye anova mununuri wedu. Kunyange unetseke sei, iye unenge ainesu. Kunyange utambudzike sei, iye unenge ainesu. Kunyange ushawe mari mukati meupenyu hwako, asi Jehovha unenge ari pakati pedu. Ama mudikani, kuburikidza neshoko raMwari uchagamuchira simba mukati meupenyu hwako. Vavengi vakumomotere, matambudziko akumomotere, asi simba raJehovha richauya pamusoro pako kuburikidza neshoko raMwari rinonzi Kristo. Ama mudikani, usatambudzika zvakanyanya, usafunganya zvakanyanya neupenyu hwako. Tina Jesu wakatifira, tina Jesu wakapiwa kwatiri kuburikidza neshoko raMwari. Kana uri mukati meshoko raMwari, kunyange matambudziko awande sei, asi ziva kuti wakapiwa simba. Kunyange zvinhu zvireme sei, asi ziva kuti wakapiwa simba kuburikidza neshoko irore rinonzi Kristo Jesu.